tenzi kozowarini musati masvika moyo yedu yaneta nekungumirira yowarini yonguwa inopenya kwazvo kupenya kwembirine kuonekwa kwenyu kozowarini tenzi mubude kumusha matononoka tenzi vamwe vadzokera tenzi vatendi venyu vazara nezvivi vashoma vakamira murufaro rwenyu mutsanyi vakarara chemanyi vamuke vanoyeranga vati tenzi aswedera mwenje yenu ivute zviuno zvisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi mutsanyi vakarara chemanyi vamuke vanoyeranga vati tenzi aswedera mwenje yenu ivute zviuno zvisungwe vese vagadzirire kumuona tenzi vese vagadzirire kumuona tenzi. Genesis 3 verse 8 tichaverenga ndima yese ine nyaya dzakawanda dzatoda kuti tarise dzatoda kuti dzidze panguva ino. Tisati taverenga ngatimbonamatai Ishe tomutendai nemukana wokudzidza shoko renyu. Tinokumbira kuti tiridudzire zvine chiremerera chenyu. Ngandidzikisirwe imusimudzirwe naJesu tanamata. Amen. Genesis 3 verse 8 vakanzwa inzwi raJehovha Mwari achifamba mumunda kotonhorera madekwana. Munhu nemukadzi wake ndokundohwanda pamberi paJehovha Mwari pakati pemiti yomunda. Jehovha Mwari wakadana munhu akati kwaari, uripiko? Iye akati, ndanzwa inzwi renyu mumunda, ndikatya nokuti ndanga ndisina kusimira ndikahwanda. Iye akati, ndianiko akakuudza kuti hauna kusimira? Wakadya kanhi muti wandakakurayira kuti urege kuudya? Munhu akati, mukadzi wamakandipa ndiye ava neni, kuti ave neni ndiye wakandipa zvomuti ndikadya. Jehovha Mwari, verse 13, akati kumukadzi, chiiko icho chawaita? Mukadzi akati, nyoka yakandinyengera ndikadya. Verse 14, Jehovha Mwari akati kunyoka, zvawaita izvozvo watukwa kupfuura mhuka dzose dzesango. Uchafamba nedumbu rako, uchadya guruva mazuva ose upenyu hwako. Ndichaisa ruvengo pakati pako nemukadzi, napakati porudzi rwako nerudzi rwake. Irwo ruchapwanya musoro wako, newe uchapwanya chitsitsino charwo. Kumukadzi akati, ndichawanza zvikuru kurwadziwa kwako nekutora mimba kwako.
uchabereka vana uchirwadziwa. Kuda kwako kuchava kwomurume wako, iye uchava ishe wako. Uchadya zvokudya zvako neziya rechiso chako kusvikira wadzokera kuvhu, nokuti wakatorwa kwariri. Zvauri guruva uchadzokerazve kuguruva. Hatimanyei pa20 tiinde pa21. Munhu akatumidza mukadzi wake zita rinonzi Eva, nokuti ndiye mai wavapenyu vose. Jehovha Mwari akaitira munhu nomukadzi wake nguo dzamatehwe akavafukidza nadzo. Mwari awedzere chikomborero pakuverengwa kweshoko rake. Musoro weshoko unoti minzwa yenyasha. Dingindiro ratiri kumhanya naro rine chekuita nekucelebrata zvataitirwa naMwari. Onaiwo zvataitirwa naJehovha, kuti tinzi tiri vapenyu nhasi ndiJehovha. But regai nditi kuvepo pano kwataita, kuve vapenyu kwatiri, pane minzwa yatakasangana nayo mukati meupenyu. Ndinoda timbotarisa pano uye uzive kuti minzwa haisi yese minzwa yakatipira. Kune avo vanoziva ruva rinonzi rose, ruva rakanaka kwazvo. Varipo vanonzi vana rose. Hakuna munhu akambonzi thorn, but hakuna rose rinova rose kwaro kana pasina minzwa. Ndaigara nchibvunza hangu kuti kune vanoziva zvekumusha, muchaona kuti pane dendere reshiri nemanyana kana kuti nemazai, panenge pane mago pasaidi. Pataitovhima isu musango, taitozviziva kuti ukaona dendere reshiri usamhanye kunobata, nokuti mago ari padhuze. Mumubvunzo wandaizoita ndeuti chii chakatanga kuvapo, mago kana kuti dendere reshiri? Of course togona kudhipeta ipapo but chandongoziva ndechekuti pane manyana kana kuti mazai kana kuti pane usavi, but pausavi pane zvinoruma. Saka ndati minzwa yenyasha. Ndavhomora story yakachinja upenyu hwenyika yese nepasi rese. iGenesis chapter 3. Ukaenda Genesis chapter 1 na Genesis chapter 2, nyika iri right, hapana kana problem. Zvinhu zvese zviri kufamba zvakanaka. Uswa huri kumera mushe, mhuka dziri kutamba dzese zvakanaka, there is no problem. Nzizi dziri kuyerera, goridhe harisi pasi, riri pamusoro. Adam naEvha ari kufara nemudzimai wake. Haiwa, kufara chaiko. Vachitotaura vachipana ngano nekuita mapoemu vakasununguka. But come chapter 3, darkness covered the whole earth. Chapter 3 kusvika pa22 zvakazarugwa. Kusvika pa21 there is disaster. Hapana chekucelebrata. Tiri pano nekuda kwa chapter 3 ya Genesis. Saka basa guru raJehovha ndiri kudzosera vanhu kuchapter 1 and chapter 2. Rega nditoti panguva ino namatira chinhu ichi, Mwari ndidzoserewo kuchapter 1 na chapter 2 yeupenyu hwangu. Ndodawo green grass in my life. Ndodawo kufara nemhuri yangu. Chapter 3 yandionesa ndondo. Handisi kugara mushe nekuda kwa chapter 3. But oh, how I love Jesus. Because ukatifambe bichana chapter 3 verse 15 inopa grace nyasha. Mwari wakutaura kunyoka. Havasi kutaura kuna Eva, havasi kutaura kuna Adam, asi vari kutaura nezvaEva naAdam kunyoka. I love Jesus for that. He is not speaking to the snake yakasika. He is speaking to the snake behind the snake. Ari kutaura naSatan. Ndaisa ruvengo pakati pako nemukadzi, kwete nemurume. Ndaisa futi ruvengo pakati pevana vako, kwete nzvenzvana vana venyoka. Iri kutaurwa pamusoro pezvingwasungata zvaSatani nengirozi dzake. Ndaisa ruvengo. And then ruvengo rwandaisa ndegwekuti iwe futi vana vako vachavengana nevana vemukadzi. Anobva aitaura 8:44, muri vana vaDhiabhorosi, ndo baba venyu, because muri venhema kubva pakutanga. Zvoreva kuti vese vasingaiti zvaMwari DNA yavo iri kutaridza kuti ndevaDhiabhorosi.
Saka nitaugwa pamusoro peruvengo pakati paSatani, penyoka inoona nemukadzi, then vana venyoka nevana vemukadzi. Zvikutaugwa pamusoro paSatani, iye muridzi wenhema, neavo vanotevera nhema dzake vachavingana nevatsvene vaMwari kusvika even pakuurawa kwavo, pakushayikwa kwavo mudzimba vachiiswa majere. Verse 15 is a turning point. Why? Because this is a promise of Jesus achizoberekwa nemukadzi. Ndiye achatsika nyoka musoro, yakarohwa musoro pamuchinjikwa. Jehovah vakaonekwa pamuchinjikwa, reconciling all the world unto himself. Paakaisa ngundi yeminzwa mumusoro maJehovha, aiti ari kuunza pain, but aisaziva kuti munzwa yenyasha, because neropa rake rakaerera iwo ineni tiri vapenyu pazuva ranhasi. Saka ndati panguva ino, usacheme, usazorore pasi. Minzwa iri mukati meupenyu hwako, minzwa yenyasha. Mukacherechedza vhesi ya 16 inotitsanangurira mashura makuru achaitwa kupedzwa kwenyaya yekurashika kwemunhu. Vhesi ya 15 inotsanangura kuti chii chichaitika. But anobva ati kumukadzi akati, ndichawanza zvikuru kurwadziwa kwako nekutora mimba kwako. Teresa, uchabereka vana uchirwadziwa, kuda kwako kuchava kumurume wako, iye achava ishe wako. Mukacherechedza same chapter 3 verse 15 na 16 yekuna John, there is good news. Saka ndati nyaya dzinofadza dziri pana chapter 3 verse 15 kusvika pa16 kusvika vheri pa21, apo Jehovha vanopfekedza Adamu. Saka munobva maona kuti chapter 3 verse 16 ya John inotaura kuti Mwari wakadanyika nokudaro. Muri kuona here panapa kuti mukadzi uyu akadiwa naJehovha. This is why akamuti instead yekuti wakufa uchatora mimba. Kuna chapter 3 verse 16 inotaura kuti denga rakadanyika nokudaro ndokupa mwanakomana. Iri riri kutaura kuti mwanakomana akaberekwa ari umwe wega. Adamu nemukadzi wake vari kuzivisiwa mudzimai ari kunzi uchabereka. So minzwa yese inopedziwa pakubereka. Kana kwaberekwa minzwa ichapera, but minzwa kana kasaremekedza kubereka hakuna zvaichaita mukati muupenyu hwedu. What am I saying? Kurwadziwa kwaAdamu naEvha yanga isiri kurwadziwa, but yanga iri minzwa yenyasha. Why? Because vanga vakatarisira kuti pavakanzwa Mwari vachidaidza Adamu uripiko, vakafunga kuti pedu papera, nokuti vaiziva kuti kana tangodya tiri kufa. Saka vanga vakatogadzirira kuti hatizivi kuti kufa kudii. Of course they were very intelligent. Mwari akanga akavapa pfungwa dzavo dzaisevenza kuti chii chinonzi kufa. Kana pane chinhu chakaziviswa munhu kuti chii chisati chaitika, rufu, meaning of death, Adamu naEvha vakaihwisisa before death came. Before sin was there, Adamu naEvha vakaziva chinonzi death, but vakanga vasati vachiexperience. Vakachiziva by faith kuti Mwari zvaataura ari kureva kuti tinenge tisisipo. We don't know kuti zvezvafamba sei, but we will not be there. In other words, panguva ino ngatizive chinhu ichi. Adamu naEvha vaifungidzira kuti vari kufa, vachadonha ipapo vachingopedza kutsenga ubva vadonha. But pavakaona vari vapenyu vakati maybe kana akuuya achatiuraya, kana uchachadaidzira kufa ari kudenga mheno. But pavakazonzwa akufamba, regadi kutaurire, unoziva here kana uchinge waita mhosva yawaita ukanzwa bhutsu ichiuya, kana anga mwana angaita zvaangaita anochinja magariro. Ndo zvakaitwa naAdamu naEvha pana. Pavakanzwa Mwari vakufamba, Teresa, havana kunzwa bhutsu ichifamba, but vakanzwa voice from one corner of the garden to another corner.
Mwari pavakanga vatsamwa vakafamba, havana kuuya vachivhundusira. Mwari havana kuita ruzha kana mheni kana mpande. Newewo kunyange watsamwa famba. Denga rakafamba. In other words, denga rakanga riri collected, harina kuvhundutsirwa nekuda kwekutadza kwaAdhamu. Why? Paparongwa kuti Adhamu naEvha havasi kufa. What was that plan? Adhamu anotestify, ndanzwa inzwi renyu muchifamba munda, ndatya nokuti handina kusimira. Pane imwe nzvimbo takamboitaura nyaya yekuti kana usina kusimira unotya here kana kuti unonyara? Because vanhu vasina kusimira vanofanira kunyara kwete kutya. In other words, Adhamu panapa ari kutya instead of kunyara. Why? Because ari kutya the result of sin. Haasi kutya chitema. Aifanira kunyara more than kutya. Saka ari kutya kufa. Haasi kutya relationship yaparadzwa nekuda kwechitema. Vakawanda pakati pedu vanorega kuita chitema, not because vanochitya, vanotya matuso echitema. Adhamu naunoti ndatya handina kunyara. Ngatinamatirei kunyara vanhu vaMwari, kwete kungotya. Kunyara zvauri kuita. And then the Bible says, ndanzwa Mwari vanoti how kandi wadya here zvandakati usadye. Haana kuti ndatya, anoti mukadzi wamakandipa. And then yobva yatanga kutaurwa. I like where God pronounces his judgment. This is why ndatini Minzwa neNyasha. Why? Because anoti tarira nekuda kwezvawaita nyika yatukwa. Adhamu anoti maiwe, nyika ichamera minzwa neutumba mbeva. Zvoreva kuti minzwa yakanga isipo pakasikwa nyika ino, yakavapo nekuda kwechitema nekuda kwokutadza kwaAdhamu naEvha. Munoona mukakanura yese nemubaya mundoro nezvese zvatinoona zviya zvimafeso nezvibaya mahure zviya zvatinoona zvinobaya zviya zvakanga zvisiko muEden. Zvakameresiwa nekuda kwaAdhamu naEvha pavakatadza. But then I want to show you something. Pandaitarira ndati hallelujah. Adhamu naEvha ari kunzwa kuti nyika ichamera minzwa neutumba mbeva, kureva kuti ndichabayiwa. In other words, ari kuti hallelujah. Muri kundiudza kuti ndichararama ndozobayiwa neminzwa, zvoreva kuti handisi kufa. Saka ndati Minzwa neNyasha, kuti uri mupenyu zvino uri kukamina, but wanga usina kufanira kukamina, wanga wakafanirwa kufa. But nekuda kwenyasha dzaMwari wave nemunzwa wenyasha mukati meupenyu hwako. Kubroka kwakaita business minzwa, but minzwa yenyasha. Kurambwa kwakaitwa kunobaya, but nyasha dzaMwari kuti wakarambwa iwe. Actually hauna kurambwa. Ndo tinorasika ipa, hauna kurambwa. Akarambwa hararami. Chakaramba muchato. Saka usati ndakarambwa ite zvakaramba. Pazvakaramba ipapo minzwa yeupenyu iwe pachaka una kurambwa. Zvatusanga nazvo muupenyu, those are thorns of grace. Kuna Adhamu naEvha vakanga vakamirira kunzwa kuti because of what you have done you are dying. But vanoudzwa kuti kuchamera minzwa neutumba mbeva. Saka Adhamu anoti, saka mundiudza kuti tichatobayiwa. Kura utobayiwa tiri vapenyu hedu. Reka ndikutaurire, heuri utori mupenyu. Ndikureva kuti watambudzika una shuga uri mupenyu, minzwa yenyasha. Uri kureva kuti zvaramba iwe uri mupenyu, minzwa yenyasha. Hongo sikafanirwa kuti utambudzike, hongo akafanirwa kufa. Kutorwara kwauri kuita ndo thorns of grace. Adhamu naEvha vanzwa kuti nyika ichamera minzwa, vanoti rega timbonzwa, pamwe tongobayiwa nhasi tofuma takafa kuseni. And then verse ya 15 verse ya 13 inoshamisa, because kunonzi Mwari vakati kumukadzi chiko chawaita icho ndokubva ati inyoka. And then Jehovha anobva ataura pavhesi ya 15 kuti ndichaisa ruvengo pakati pako nomukadzi napakati porudzi rwake, uchapwanya musoro kumukadzi. Akati ndichawanza zvikuru kurwadziwa. Rega ndikutaurira, pese pari kutaurwa nyaya iyi ndiri kuona Adhamu naEvha vachingoti haleluya. Unoziva kuti chinoita kuti tishore Mwari kusaziva hondo yakatambwa murima tisipo.
dai taimbotaridzwa zvakaitwa naMwari kuti wozoona zvavapo izvi, waitenda Mwari kuti Mwari ndoda kukutendai, zvandiri kuona izvi nezvamamu zvazvida kuita zvacho ndokukudzai. Adhamu naEvha kwawo kuti saka muri kundiudza Mwari muri kundiudza kuti mukadzi wangu uchaita mimba. Even Eva pari kunziudza kuti iwewe Adhamu achave she wako. Saka ari kutonzwa kuti Eva ari kunzwa kuti ndichatongwa, achiti ndichitongwa ndiri mupenyu. Ndototenda Mwari because indandifunza ndiri kufa. Ende ari kubva audza kuti uchagwadzwa nemimba. Saka ari kubva ati what is mimba as compared to death. Saka zvimwe zviri kuitika mukati muupenyu kugwadza kwemimba, minzwa yenyasha. Haikuna kuvhunduka, haikuna kutya, ndi Jehovha watokuitira. Satani anga asingadi kuti zvisvike ipapo, wangofanira kupwanywa. But neuda kwenyasha dzaMwari imimba dzenyasha. Unoziva Adhamu paakanzwa izvozvo kutaridza kuti akazviwisisa, ndo paakazoti kudini. Teresa uona kuti Adhamu akawisisa. Unonzi Adhamu akatumidza mudzimai wake, vhesi ya 20, zita rinonzi Eva, nokuti ndiye mai vavapenyu vese. Do you remember kuti kuna chapter 2 akamuti kudi, vhesi ya 18, anoti izvo, uyu ipfupa repfupa rangu nenyama yenyama yangu, uchanzi mukadzi nokuti akabviswa kwandiri. But iye zvinezvi akumutumidza zita idzva, anobva ati wakunzi Eva, nokuti ndiwe mai wemarudzi ese, kwete marudzi akafa but marudzi avapenyu. Teresa, kuna Adam zvakava clear kuti there's something that God is saying here. Hongu mukadzi wangu achanetseka, achazvara vana achitambudzika. Nyango dzikanzi gore, nyango 9 years, nyango akanzi 50 years achitambudzika nemimba. To me minzwa yenyasha, nokuti anga asingafanira kutomborarama. But kwatonzi 9 manzi shomaidzo, nokuti anga achifanirwa kufa. Saka Adhamu anobva ati iwe ndakukuchinja, hauchanzi nyama yenyama yangu, hauchanzi pfupa repfupa rangu, wakunzi Eva, mai kwete vevakafa but mai vevapenyu. Praise be to God. Nekuda kweminzwa yenyasha, we have graduated something that it was a demotion yekubviswa pakunzi mukadzi achinzi mai vemarudzi vevapenyu vese. But I want to tell you, there is no grace inodarika kunzi uri mupenyu mushure mekunzi wanga wafa. Hapana nyasha dzinodarika izvozvo. Hongu kuna chapter 2 vanga vari padhuze zvakadaro zvokuti mukadzi nemurume vakanga vari chinhu chimwe chete, pasina munhu anonzi ndiye mukuru, ndiye boss, vakanga vachiwirirana vachiremekedzana. But this time kari kunzi kuda kwako kuchaya kwomurume wako. Why? Nokuti paita chitema. But I want to show you kuti minzwa yenyasha iri papi. Minzwa yenyasha inoteverera ndeye submission. Kunzi Adam naEva vachagara, umwe achinzi shewe. Eva akati zvigondidi izvozvo, ndinobvei pazviri kunzi shewe. Kunditi baba, nyango akanzi baba, nyango akanzi hani, nyango akanzi hani, asi nyango akanzi chigaro chako ichi, nyango akanzi ndiro yako yesadza ndokupakurira. Nozondotu tunonetsa mudzimba imomo. Inzwa vatete, minzwa yenyasha, kupakura sadza unzi ndera baba, unzi hezvi zvokudya zvenyu, nyango achizviona kunzi gezai maoko, torai chakati, simukai ipapo, ndipe hembe. Minzwa yenyasha. Jehovha wakatozviita kuti aina hembe yemurume. It's grace. Zvasingaitiki. Bvunza vamwe vari kushaya kuti vo aina dzipi, vamwe vari kugumira ku dry cleaning, ndokwavari kugumira. Ndangowana dzeku aina. Minzwa yenyasha. Eva akati munondiudzei Jehovha, muri kuti zvingandigwadza izvozvo kuti nditi shewe, indandakafanirwa kufa. Pane zvimwe zvinhu muupenyu zvatinoti submit kwazviri, togwadziwa chifungidzwa kuti zvinotigwadza, but because of the situation it is grace. These are thorns of grace dzatofanirwa kutenda Mwari nekuda kwadzo. I want to show you kuti even Adam anonzi uchadla, amen, uchadla zvekudya zvako neziya rechiso chako. Uchadla zvekudya zvako neziya rechiso chako. Paakangoudzwa kuti uchadla akati amen. Ndikataure newe, zvinogona kunetsa mukati muupenyu, but uchadla. Kuti wadla, say there's no problem, as long as uchi. Adam paakanzwa kuti uchadla akati amen.
Why? Because aiziva kuti dai dzisiri nyasha dzaMwari handaimbodla ndandakafangwa kudliwa nehonya, but nekuda kwaMwari ndichadla. Rega ndikutaurire rapera haro, but uchadla. Kana wavimba naMwari, Mwari akafamba newe, tichadla. Kana tadza kudla pano, but tichadla chete. One day when the trumpet shall sound, tichadla. Adamu akanzwa kufara nemudzimai wake, ndobva vakabatana, vakashama vakadaro vakabatana kuti Mwari vari kuti kudiko tichadla. Akanzi uchadla zveziya rechiso chako, kanzi izvo zvazvina basa, as long as ndichizodla chete. Ndototenda kuti zveziya ndo minzwa yenyasha, zveziya zvazvimwe changu kudla. And then the Bible says kusvika uchidzokera kuvhu, nokuti ndiko kwakatorwa. I want to believe this is where Adam paakasuruvara zvishoma, but akati anyway, ndikadzokera hangu ndadla, it's okay. Rega nditi rapera gore, but hatisi kuvimbiswa kuti tichagara nekugara. Unogona kudzokera kawakabva, but dzokera wadla. Iti Mwari, ndaripedza, ndimi maita ndiripedza, but handidi kudzokera ndisina kudla. Adam naEva pavakanga vachitimba mugarden, it's so painful. I will come to that. It's so painful. Vakanga vasina mapadza, kwakusina stone age, iron age. Vava vasina matarakita atorimisa. Moment yavaichera muvhu, vachipfumburigwa nedust, vairangarira kuti tichadzokerako. Every day pavaichera zvikomba zvekufutsira mbeu, vakanga vachichera makuva avo. Nguva nenguva pavakanga vachiona ivhu richitibuka vachichera pasi, vairangaridzwa kuti muchacheregwa pasi apa. But vakati Mwari ngaatendwe, tocheregwa tadla. Toda kuti mukati megore rino hongu unogona kucheregwa, hongu unogona kufa, but namata munamateso wangu Mwari, handirambi kucheregwa, handirambi kudzokera pavhu pandakabva, but mbondipewo ndidle. Cheregwa wadla. Teresa munhu waMwari, hazvina kudaka kuti ucheregwa usina kudla, imbodlawo. Kataura pamusoro pekudla, taura mablessings aMwari uagamuchire. Kari nyaya yechikoro ngandipase, ndocheregwa ndapasa. Kari nyaya yebasa ngandiriwane, ndocheregwa ndambohora. Itewo Mwari kuti ndipinde mumuchato, ndaramba here kufa, ndoda kupinda muchato, ndofa sevamwe, ndofigwa sevamwe, ndambopinda. Adamu paakanzwa kuti uchadla noti amen. Zvokuti ndichadla, ndichazofa, haiwa ndadla. And then the Bible says, God says to them, zvauri guruva uchadzokerazve kuguruva. In other words, hausi kudzokera uri something, but uri kudzokera uri nothing. This shows that munhu kana achinge afa is nothing. There is coming a time yachazenge tiri nothing. We must be something today. We are something nekuda the thorns of grace. Minzwa yenyasha ndiyo inotita vanhu pazuva ranhasi. Kana zvichinge zvapera, chadzokera kuvhu kwatakabva. Shoko raMwari rinoti pavhesi ya 21, Jehovha Mwari akaitira munhu nemukadzi wake nguo dzamatehwe, akavafukidza nadzo. Amazing. Nguva yese vari kutaura naMwari, vakapfeka nguo dzavo dziri perishable. Ndo pane anza apa. Chavararamisa ndo chakuitwa naMwari. Mwari ada kuvarangaridza. Dai pasina chanda kukufukidza ichi, mungadai maramba makashama, mungadai mafa. Every step yaitogwa naMwari, Adamu ainzwisisa. This is why even pavakabereka Cain, vakati tawana munhu chibatsigwa naMwari. In other words, vaitoti in Cain, this is the seed icharova Satani pamuchinjikwa.
They were looking forward to the birth of baby Jesus. Saka Adam na Eva, each step yaitogwa na Mwari, they would understand kuti chii chaitika. Saka Mwari pavakanongedza kuti tarisa unakupfeka, uya akufurira, akusiya wakashama, iwo azamawo kuti upfeke, but mashizha akushashamuka. I want to show you haugoni kuponeswa nemabasa ako. Zvese zvatinoita muupenyu is perishable. Mabasa akanaka is perishable. But praise be to God, toda kufukidziwa nechikumba. Kwete chikumba chemombe, kana chikumba chedongi, kana chikumba chemuka ipi chebarabara kana membwe, but chikumba chegwayana iro rakaonekwa naJohani ari pagwizi. Anoti, behold the Lamb of God. Tarisai gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. So I want to see Jesus pavakanga vachifamba vaitaurira Adam naEva, dai dzisiri nyasha dzegwaira ndiri kukufukidzai, mungadai musiri vapenyu. This is why 13 dzazvakazarugwa inotsanangura vakaponeswa nekuda kwegwayana rakabayiwa nyika isati yavambwa. The cross of Jesus haina kutanga panguva yaPilate. Pilato asi akauraya Jesu. Jesu akafa kare Adam naEva vasati vasikwa. Saka it was because of the Lamb of Calvary ndo yakaita kuti Adam naEva vararame kusvika pamusuyu. Zvese zvaitaurwa zveminzwa, zvese zvaitaurwa zvekutambudzika, zveziya nekunetseka nekupona vana ne9 manzi, vakahwisa kuti zvaitwa nekuda kwaJehovha. Minzwa yese mukati meupenyu hwedu iri kutibaya because of the cross of Calvary, nekuda kwenyasha dzaJehovha pamuchinjikwa. Adamu akanzi tora gwai, kana zvichienderana nezvakanga zviripo. Aiuraya gwai ndiye akanga atadza, saka akanzi tora gwai ucheke. Adamu unotrembula achiinda kugwai. Gwai rakanga rakamira risina kure kwarinoenda, risina chanopomerwa, ndobva aribata. Paakaribata akabva acheka, achicheka pauro. Ropa parakanga richidzatuka, mudzimai akabata kumeso, akarangarira kuti ndisina kudla, ndisina kuurayisa hwai isina mhosva. Muna Adamu makabuda picha inotaridza kuti nekuda kwehwayana iyi taponeswa nemudzimai wangu. Saka ropa raifukidza mukati, imo makanga maparara, imo mupfungwa dzakanga dzatogwa naSatani, but chikumba chakafukidza kunze. So each time pavakanga vachifamba vakafuka chikumba chichivacheka nekuomarara. Vairangarira minzwa yenyasha pavakanga vachifamba vakapfeka chikumba. Manje not long back, mazuva apfuuraya, vanondobheng'urana nachaka vakanga vakapfeka matehwe. Takanga tine shashiko, takanga tinadzo mapa, takanga takapfeka zvikumba. It was grace. It is minzwa yenyasha. Hold on my brother. Chikumba chodaro chaumarara chakukucheka, pachikumba chenyasha deasiri Jehovha usina kufuka. Tanga tazama kuti tiise mashizha, tatarongawo kuti maybe Jehovha asati vauya tinganyara ukatraya, not by mighty or by power, but by the grace of God. Haziti unehondo kana nesimba, but nekuda kwenyasha dzaMwari. Takazama vanhu vaMwari, vamanobva vati nekuda kwekunaka kwezvandinoita zvakanaka Mwari anondiponesa. Ndoti haisva, hakuna akanaka pakati pedu, hakuna anozvikona, but it is because of grace. Ihwayana yakabayiwa mukati mebindu reEdheni payakadeura ropa. The two people, individuals, the first couple, vakasangana the saddest part of their time. Regarding ndikutaridze chiri papo. Yes, isusu tajara kuraya muka tichifara, but not Adam naEva. Membwe nemabharabhara neshumba nemuka dzese dzadziri shamwari dzavo, kuti vaone kuti muka iri kupfaumba ichikavakava, ropa richidzatuka. I want to believe for the first time vanoona liquid inonzi blood. Vanga vasina kumboiona, vanga vakajaira kuona mvura, but vanoona blood.
7:22 yavaHebheru inoti hakuna kuponeswa pasina kudeuka kweropa. Why? Because mumhuka ndo mune ropa, ndo mune upenyu. Saka vari kuona kurasika kweupenyu nekuda kwekufa, kwekufa kwegwai. So they are saying, because of what you've done, because of your appetite, nekuda kwemahro nekukara kwako, Eva anga asina zhara paakadla muchero, but nyaya yehavi, nyaya yekuda kunakigwa, nyaya yeappetite ndeyakapinza nyika inopa taiti. Tiri pataiti nekuda kwekuda kukara, kuda kudla. My brother, my sister, it is by the grace of God kuti wewe nentinzi tiri vanhu nhasi. Minzwa neNyasha inobaya, but hold on to Christ. Woziva kuti ndiJehovha wazviitira kuti inini ndiponeswe. Ndiri kuona mudzimai nemurume wake vachitora dehwe vachinzi naMwari, bvisai zvimashizha izvo, fukai toni. Ichatanga vanonzwa kutonhora kwechikumba chachiri chinyoro. Do you know that nekutadza kwaunoita, Kristu akapetwa akabviswa. Kristu akabvisiwa, akabvisiwa nguo dzake vakagovana nekuda kwokuti iwe ufuke. Chikonzero chakaita kuti wana ivhiwe, ibviswe chikumba. Why? Yakavhiwa akabviswa chikumba. Vakanga vachida kuti vabudise pachena. Kristu wakabviswa nguo kuti isu tifuke. I want to believe kuti pakauraya hwai ishi, vakakwana kupfeka. Asi kutaura mukadzi muduku nemurume muduku, tikutaura mukadzi mukuru nemurume mukuru, which shows kuti apa pakatofa probably umwe neumwe mhuka yake, because ndiwanga wari mutemo kuti vatore dehwe chete. Havana kudla nyama yacho, yaisadlika tisinodzidla nokuti sometimes we don't mind kufa kwechimwe chinhu kuti isu tiise sauti nekuisa kain paper. But varume ava, murume uyu nemukadzi uyu, pawakaona mutumbi vachiparadzanisa skini nenyama, first time vachiona naked flesh ichibuda pachena, mhuka yakafa iri powerless, iri useless, motionless. They were seeing themselves naked. Vakaona kuti Jesu wakashama kuti isu tipfeke, wakayanikwa kuti isu tifukidzwe, wakaurawa kuti tirarame, rakayerera kuti redu rirambe richiyerera mukati metsinga dzedu. So experience yekuvhiya was a painful experience, because vakanga vachiona seri kugwai kufa kwaJesu Kristu pamuchinjikwa. Zvino Mwari Jehovha akati, tarira munhu wava soumwe wedu, vhesi 22, zvaanoziva zvakanaka nezvakaipa. Zvino zvimwe angatambanudza ruoko rwake, akatorawo zvomuti woupenyu, akadya, akararama nokusingaperi. Naizvozvo Jehovha akamubudisa mumunda weEdheni kuti arime ivhu raakatorwa kwariri. Teresa, Mwari Jehovha Mwari akati, tarira, muri kurangarira kuti Jehovha Mwari akati ngatite munhu nemufananidzo wedu. Ndo patinonzwa pano denga rakurangana zvakare. Akati, kurava kuti vakagara pasi, komiti ikagara pasi. Muri kuona sei kuvanhu ava? Muri kuvaonawo sei zvavarizvi? Kanzi problem yapo ndeyekuti vanhu ava zvavakuziva zvakanaka nezvakaipa, zvavave nechitema mukati mavo, vakazoenda pamuti woupenyu apa, it will be disaster. Let me talk to someone. Kudzivisiwa muti woupenyu kuna Adam neEva yanga iri minzwa, but yanga iri minzwa yenyasha. Why? Because vaidla pamuti woupenyu vangadai vapenyu even kusvika pazuva ranhasi, asi vangadai vasisiri vanhu, vasakwanisi kumira, vangadai vakangozvambarara, tichingoshandura chikokana hatimbonoshandurai mbuya. Vana mbuya vedu vese nanasekuru vangadai varipo. Let me talk to someone. Kushayika kwakaita hama dzedu nekufa kwadzakaita, yes I know, minzwa yakatibaya, but minzwa yenyasha yekuti wewe netizive kuti one of these days Mwari achapukuta misodzi yeavo vanochema. Saka kufa kwa Adam, kusadla pamuti woupenyu kwa Adam naEva, it was grace kuti vasafe
ivo vari vapenyu. Saka vakanzi chivabvisai ipapo, ngavachibuda. Vakabva vabudiswa muEden. Teresa vanzi vainde vanorima vachere pasi nokuti vachacherekwa. Rega nditaure newe, pane zvimwe zvinhu muupenyu zvanga zvakakunakira kuti uzviwane, zvingafanana nemuti weupenyu, but sometimes nekuda kwenyasha dzaMwari, Mwari unokudzivisa. He knows what is best for you. You must praise God. Mwari, I don't understand it, but I believe it. Handizviwisisi, but ndinozvitenda kuti minzwa yenyasha yamandiitira. Hongu ndanchida kudya pamashizha youpenyu, but nekuda kwokuti mandidzivisa yenyu, hongu mandidzivisa. But it is well with my soul. Why? Because I know minzwa, but ndeyenyasha. One of these days tichadya pamuti woupenyu. Teresa, wakafinikwa kudenga, wakadzurwa. I don't know how, but Ellen White akauona uri kudenga. Muti woupenyu tichaudya, unobereka zvibereko zvakasiyana-siyana every month. Dei vakabvumidzwa kuudya, vaisanoudya munyika itsva. Waiti sinoudya munyika itsva, tenge tashandurwaka tave nemuviri mitsva isisazofizve. Saka dzimwe nguva tenda Mwari nekudzivisiwa, because minzwa yenyasha pari so painful, panofungidza kuti pakarwadza vadhara vedu nechemberi yedu. Pavhesi ya 24 ndo panichaguma napo. Vhesi ya 24 kunonzi, naizvozvo akadzinga munhu. Hei, vari rakashandiswa kuchirungu runonzi he drove, akavatina. Handizivi kuti muri kuhwisa here varaini. Vari rekuti kutina harishandiswi kuvanhu kana kuti kuzvinhu zvisina simba kana kuti zvinhu zviri kubvuma kubva. Vakaita zvekutinwa, kuburitsiwa muEden, which shows vaisada kubuda. Pane zvimwe zvinhu muupenyu zvawaita handidi nazvo, but God nekuda kwenyasha dzawo akakutina. He drove you out. It's grace. Ndo minzwa yenyasha, kutiniwa. Vanhu vaviri vanotiniwa sei kuwana Mwari? Zvotaridza kuti vanga vakasutswa, vanga vakasutswa nemweya wokusada kubva muEden, vachiti hatiende, but Mwari wakaita zvekutina, akati out, out. Yes, it's painful, but out, it's better outside, not in here. For your own information, pane zvimwe zvatakatiniwa naJehovha kuti bude mukati mazvo. It was painful, but it was gainful. Now, the Bible says, vakatiniwa, kudzingwa, ndokubva Mwari aita another step. Akabva aisa makerebhu kurutivi ramabvazuva romuti munda weEden. Ai. That's serious security, maximum. Vatiniwa, Mwari akati, handina shuwa nawo. Fesi yaAdhamu naEvha ndeye vanhu vanodzoka. Kanzi, ndakuda kuti muise security. Imi, muri kuisisa here zvandiri kunzwa panapa? Security iri kuiswa panapa. Ingirosi. Not just ordinary. An angel, inonzi ya angel, ndo minister, ndo ano minister kuvanhu. One angel inogona kuraya nyika yese yeZimbabwe iri one, killing everyone. At one point yakamboraya 185,000 vanhu iri one. But angel iri kunzi irinde parod inoinda kumuti woupenyu. Angel. Number 2, not just one, makerebhu, kuroti maangels akarinda kuti Adamu naEvha vasadzoke, kana vakadzoka pavo papera. Is this not thorns? Haisi minzwa. Pane zvimwe zvinhu zvawakadzivisiwa zvonyasa kuona kuti apa pasungwa neutare. Kudoti ukati shuwa Mwari mune shuwa here imi?
pakaiswa makerepu. Unoziva kuti pane rimwe basa so rakaiswa makerepu, munyange ukaaplya uchida kutumira ingava email inobhautsa makerepu. But Minzwa neNyasha, you will understand it by and by. Uchazvisa gare gare. Adamu naEvha havana ngonzi ngirozi dziinde ikoko chete, dzakabva dzapiwa futi havakwanzi nemurazvo wemunondo wauno waimonereka kumativi ose kurindira nzira yemuti weupenyu. Handisana mbona security yakadai so. Grace kana dziri nyasha dzinohlisa. Mwari haana shuwa nemunhu kuti itoitai maximum security. Ngirozi dziri kurinda pakanzi bati pari kudiwa bakatwa nemoto. Unoti vai every road papane moto uri kuvaima kuti parege kuva nemunhu anofunga kudzokera kumuti weupenyu, because Adamu naEvha vaigona kudzokera vakafa. It was for their own good. Imwe moto muupenyu yatiri kuona, handi kunotiwo ndakaona moto, umwe moto wawakuona Minzwa neNyasha. Mwari anoziva kuti une nharo unogona kudzokera pamuti weupenyu ukafa. I want to pray with somebody who is saying, Pastor, ndoda kutenda Mwari nekuda kweMinzwa. Ndanga ndichihla ndichiti ndoparara, handina kuziva kuti yanga iri Minzwa neNyasha. Zvandakasangana nazvo hazvikurukurwe. Gore rino rapfuura handidi kuriona. Dai raidzimika pakalenda ndairidzima. But ndadzidza Minzwa neNyasha yakaitwa naJehovha kuti ndisvike pandasvika ndiMwari wakazviitisa. Yes, I don't understand it now. Yes, it's painful. Zvinogwadza. But Minzwa neNyasha zvingaoma, but ramba wakabatirira kuna Jehovha. Minzwa neNyasha kana zvadini, ramba wakabatirira. Minzwa neNyasha kana zvarema, tell it to Jesus. Baba tomutendai. Tanga tati isu taparara, hatina kuziva kuti mamakaronga kudhara. Satani akanyangira yaona minzwa yakasiyana siyana muupenyu hwedu. Tanga taora moyo pati matitaridza. Minzwa neNyasha, tibatsirei kutiwira patinobayiwa, titarise imi makabayiwa paGogotha. Munyasha dzaishoda Jesu Kristu nekuwadza nekwoMweya Mutsvene zvinobva paikari chitendo chaMwari Baba zvizorore pamusoro pedu tose kubva zvino tsamara nekusingaperi-peri. Amen. God bless you. Rukariro ulo lwangu rusimbire kuna Kristu, andingawiri nemunhu asimuzita ra Jesu. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu, kuti awigwa ngedima, tsitsi dzake ndogarira, mumwepo huru yesimba, ruoko rwake ndobata. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu. Chirangano chake icho nechitsidzo cheroparo, zvinondipa rusimbiro pakati pemadambudzo. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu. Apo anenge ouya netsuri ichazoridzwa, ndinoda kuti ndimire naJesu parudyi rwake. Ndinomira kuna
Yesu ndiye domboneyo yangu, zimwe ndichanyira zangu.